nyaya yakasike kutanga kupinda mukati merodari nai ndizvo makambouya mukati medare ramambo nyemuka ndizvozvo hazvina mhosva kuti pane makore 100 here kana kuti asi makambouya here mukati medare ramambo nyemuka ndizvo mukakurukura zvamakakurukura mukawirirana naye zvakatarwa nedare zvokutaura pango kuyananisanike chino kusiyana kwatikangoita. Alright. Vamucharenga ndisati ndapinda munyaya yangu kana muclaim yangu pane pandiri kuda kuti tigone kuva tinopanzwisisa first kuti claim yedu igone kuzoshanda sekumangana kwamakaita muchiuya imimi muchizomangana nyaya yenyu makati imimi makambenge muri makatombouya mukati merodari kumashure nemukuwasha wenyu mushure maizvozvo pane kutarwa kwakatarwa nedare kuti pai muripo wepfuma waifana kunge uchiziva kwamuri ndizvo ndizvo here zvavari kupomira kana kuti sandizvo judgment yacho hapana zvakataudzwa hapana zvakataurwa papasina kumbotaurwa nyaya yeroora kana kuti sei ngatiti kana tichitaura topanana mukana handiti imimi hamungoyerekani makutotaura munotomira dare rekupemka uye kana muchipindura munokudza dare handiti toda kunzwa ruoko kuratidza kuremekedza dare ndavabvunza mubvunzo wekuti pavakambouya mukati medare nevadzomba kuti makambenge makurukurirwa here nyaya dzeroora kubva kuna natezvara wenyu kuti raidiwa muda mukati medare ndo zvavari kuti havana asi mudare vakatembopinda pamakapinda maipinda nenyaya yekurambana kwatikaita makarambana ndo papakundikana kutaurwa nyaya yeroora makangorambana chite zvikamuzvo zvatwa right nomwe nomwe kwake hapana zvakambotaura. Okay, saka nhasi uno mata kutaura iripo kai urerengere claim iri kubva kuna natezvara. Alright. Vanatezvara vadzoka mukati medare ramambo vakati ndiri kuda roora rangu rakatarwa nedare ramambo kureva kuti kumashure uko pakurambana kwamakaita sezvatinoziva semutemo wepadare kuti kana uchinge watoramba mwana womunhu kana pandoda kumubvunzisisa claim iri kuverengwa shamwari ruvinzwa riri kuti kuti akada roorara sekutaura kwazvakamboitwa kupi mashure anatsambanzwisisa kumashure kwacho handina kupira ndaudzwa izvozvo dai ndakaudzwa izvozvo makore acho wangenaira asi chinzwa kaclaim iri kuverenga wakapa verengai futi tano ndiri kuda roora rangu rakatarwa nedare ramambo mirai makadaro mukunzwa kuti pari kudiwa roora rakatarwa nedare imi kutaura kuti makauya muno musare nyaya dzekurambana chete hapana kutaurwa chii hai papa ramambo hapana amucharenga imi makanga ndikuda kukumbira kubvunza kuna baba mati makatongwa mudare muno iwa mati imi ndimakaramba mukadzi ndimakati amucheda mukadzi mangoparadzana hapana chimwe chinhu mukadzi uyo anambobika pamwe penyu akambobika nemwana naye wangani makambobvisa mushana kumashure ndobva zvangopera zvakadaro katikazosiyana vaverengeri right kati nemwe nzira regai titore nyaya iyi nemwe nzira tingadhonze nguva tichikakavadzana nemwe nzira vari kutiwo vari kuda roora
ya panaida kuti ndizame kumubatsira tange nyaya sezvazviri. Dzomba ndi wakambenge here uri murudo nemwana wekwaMucharenga ndizvo? Hamuna kuita mwana, kana makaita mwana hazvina basa ndizvo? Nansuza yenyu chimiro chenyu kuti makaita mwana here kana kuti hamuna, asi wakambomutora kumuita mudzimai wako, ndokubva paita zvakaitika mukanetsana. Hatisiuza kuti kunetsanisa ichi mukabva maparadzana. So kugara nemwana wemunhu kumuita mudzimai imhosva inoda kuripiwa kuburikidza neroora. Uri papata zvakanaka? Pari zvino izvi ndiri kunzwisa chimiro chekuti hamusi mese, asi nekuda kwekuti makambogara mese muri muchimisikidzo chekunzi muri muwanano baba naamai, panodiwa zvekwatezvara. Wapabata? Ndo nyaya yatungoda kukurukura newe chete. Panotobhadharwa. Zviri kudiwa naatezvara zvinotofanira kutofambiswa. Chitaura chimiro chiripo kuti mune mwana here, makazodii? Tina vana vaviri. Makata vana vaviri? Pane malisti here eroora kwasha kana akambopinda here mumusha menyu kana kuti atotangira pano? Vangosungira sana kupedza. Saka mune zvimwe here zvinyorwa zvakanyorwa pasi zvinoratidza kuti mukwasha wenyu akanga akafamba zvakadii pakuroora? Baba varipo zvavo vanogona kana vane zvavakapiwa ina hapana vaMucharenga. Mirai. Chao. Chii chenyu mukadzi? Hanzvadzi yangu. Kwao? Avo ndi baba vokundibereka. Ndiye baba vokubereka? Baba vakarodza mwana waregera? Vana pavakamburudza vanga vachingwe mubasa. Zvese ndisitaitomirira sevana. Kana mudare macho ndii ndakanga ndiripo. Saka pauri kuti baba varipo? Baba varipo. Imuri ndima ichaja zvinhu zvacho. Ndima inyora listi racho. Baba vandofanira kutibvunza kwamuri kuti listi ramakarodza mwana wangu riri kubikwa muri. Ipapa changamire mukwasha chaakaunza hapana. Haana chaakaunza. Kana tsvagerei kuno? Inenguva tsvagerei nemasungira asina kukwana. Ndo zvinhu zvandozivawo. Pamusoro toda kubatsirana. Kana mukwasha aunza tsvagerei kuno munoita sei? Made. Kana mukwasha aunza tsvagerei kuno kumusha kwenyu atora mwana wenyu munoita sei? Ikauya isi vana tiripo tinozisa mubereki kana auya baba kuti ndo zvakabva kumukwasha. Munongwazisa? Hatina totovagamuchidza. Tsvagerei kuno norevei kana aiwaya musha menyu? Kuzisa kuti tisine mwana wenyu. Ati ndo panenge akuda list? Ndizvozvo. Makamunyorera list kuti mari yakuti takuziva kuti ndione chii mwana wedu handiti. Makazonyora list yake kuti muziise kuti ndo zvatiri kuda kwakatora mwana wedu. Isi taingotarisira kuti mukwasha achauya. Mukadzi handandira kutoroorwa here. Kuzi pane makore kapa. Ko nhasi akataura makwa kuti ndakabvisa mari musha menyu motumbi. Andari kutaura nhami dzangu. Ari kutaura mukwasha kuti ndakabvisa muchara. Imimi makaita mbira sei? Pasina munyaya here. Nokuti tagara tozwa kuti chikaranga chinoti hamutambiri mari yemukwasha pasina munyaya. Makangotambira here pasina munyaya? Hakuna chakambouya chatingati vakaunza mari yekuzivisa chete tsvagirai kuneyo. Saka tsvagirai kuneyo chendaimshava. Akauya ari ega here kuti atezvara tsvagirai kunenyi? Pakatumwa munhu. Eka, ndimunyaya wacho ari kubvunziwa. Ndizvozvo. Mauya naye? Akashayika. Akashayika. Ipapo pakauya tsvagirai kunoda handiti. Ipapo munenge makanyora list. Kana iri damage ndinotanga kudi kunyorwa pamusoro. Nezvimwewo muchingodzika makadaro.
nyaya weenda nelist kupi kumukwasha. Alright. Tingadonze nguo. Imimi semukwasha. Tanzwa divira natizva. Pamaziviro enyu nokuziva zvamakaita. Makaroora kusvika pano. Ndakapisa tsvagire kuno ndikapisa ndikirikini masungiro nezvimwe chanja ngosara dzazika mombe dzendanga nemombe yomai Nezvimwe nemabhachi izvi kuti nezvimwe rinoda kuti tirege vatinorishandisa. Nezvimwe tikuda kuti tinenge takuviga zvimwe zvinhu. Muri vanhu ndopana rutsambo here kana kuti chii zvese zvakafana? kana tsamba tinobvisa. Saka zvimwe zvii zvamuti nezvimwe Damage, not damage anobvisa. Tikabvisa batinonzi ndichi zvokuti tagirai kuno kuzivisa tikabvisa masungiro akapera masungiro acho. Kana mbonano wese wakatofamba zvakafamba zvese tikazopodza tofambira nawo. iwe toda kutaura zvinhu zvinobatika. Wakatobvisa mbonano taitoonana gushi zvese wakazvibvisa pachapter ripi zvakafamba sei? Batsira nei wakazvibvisa sei? Zvakafamba sei? Mabvisiro awakaita taura ako mabvisiro awakaita kuti ndakashandisa nzira iyi mukubvisa zvinhu izvi. Ndopada kuti pano tatuma sadombo iwe vapo nona mudare hamudi kupedza nguva uchinyepa uchitaura zvinhu zvisingabatiki. Handiti ndizvo usapedza nguva uchinyepa. Vauri kutaura navo indotoriwo murume ane mukadzi ndotoriworawo ndotomboitwa futi munyaya. Iwo pamwe unotomboitwa munyaya futi kwauri atizive. Vanhu vese vari muno mava vese avavo chishona chekuroora vanhu chiziva. Panozonotanga zvana mbonano ana gushi ana chichi zvinhu izvozvo zvinenge zvitori nesamwe pazvinonyora. Iwe uri tauna kupiwa list. alist ndakapiwa ruri kupi but rakashayika handizoti rakafamba. Alright, mira wakala ana tezva list renyera makanyorera nkwasha wenyu ruri kupi ramakasara naro? Ini handina list. Handina list. Kana bepa ramakanyora kuti mkwasha atipo tsvagirei kuno? Timbonzwa imimi. Mukwasha akangosungira chete mbudzi kuti aonane nambuya achikuwara kwaita. Haana kana chinhu chandikaita neupenyu chakawisa kwandiri. Apa panogona kunzwisika tisati taenda hedu kuti tinzwe saidi rana tezvara zama riri kuda kuita sekuti nzwikei nekuti list araigona kunyorwa pamunhu auya kuzounza masungiro. Anonzi tsvagirai kuno of which tsvagirai kuno notochizotanga kuzonyorwa musi unowa munhu akupindawo kamumusha kurova gushi kuti panozoti chekutanga chiri pamusoro tsvagirai kuno yakauya zveshuwa takaiona nhasi apinda mbonano zvimwe zvese zvakutera zvichinyorwa izvi. Saka pa chiri kundinetsa kuna Mukwasha ndechekuti ari kuti akabvisa zvakati zvirevereve wati ndo zvacho izvozvo pasina list zvakafamba sei? apa munyaya vafa. Alright, ngasidai. Nai anzani Dzomba. Kumusha kwenyu mune rodzi handiti? Mbotaurire marodzi eramunoita kumusha kwenyu. Hanzva dzenyu dzotombotizirawo like zvamakaita imi makatizisa. Tangira ipapo. Pamwe ndingasingazose semwana mudiki. Aiwa. Zvamunoita kana vanhu venyu. Mogona kubvunza. Uroro hakuna mwana mudiki adzomba. Mogona kubvunza vadzomba. Aiwa mirai. Ini ndiri pane neeji yenyu togona kuti masemeji. Ndetova nemwana akarorewa. Ari kumurume izvozvi. Ndikanzwa ndizigone kuchaja mwana iyi. Ndichizvoonawo iyi. Mwana bobo achizonakira matebhuru. Inzwa dzomba. Ava handini baba wako. Handini baba wako. Vane hanzvadzi dzavo. Ndizvo vane vana vavo vekutoti kana dare rakuitwa pane rinoda avo. Pane rinoda iwewe nana Traimo nana Liki. Ndizvo. Ravasingapinda. Ravasingazopindewo avo. Kana makurodza mwana wenyu
mune rodza avo varimo murodza mwana waliki maliliki mukoma wako kana muningina wako avo vanenge varipo era ana jena murepo vanenge vasipo ndimana baba wacho ndosaka tabvunza iwewe munoita sei chimbosiya sekuru vane muitiro wavo tinotanga kuti damage damage pane tsvagire kune munhu enotanga takuziva kuti kwashata sei ya taona rega tibatsirane shuwa rega utaure zvokuti wango ukaroora ukati ya zvekuratidza kuti iwe kutaura chokwadi chaizvaizvo chivanhu zvekurodzana ichi chiri parefu niwo zvisati zvanyatsopinda mauri uchazozvidzidzawo but watokura waifanira kubata gwara iroro. Nyaya iripo mukuru wangu ndeyekuti kana muchinge makaroora munofanira kuratidza pachena kuti makaroora. Chinotaura kuti mukwasha akaroora ilist ramunochengetedza imimi pamba penyu kuti zvechokwadi ndakafamba pachikamu chinoti nechinoti nechinoti. Ndizvo mukaenda muchitsvaga basa muchinzi makadzidza here mukati hongu munoti tiratidzei kudzidza kwamakaita kuti vati mune gwaro ramunobuditsa rinoratidza kuti chokwadi makaita sei makadzidza. Zvinova zvimwe chete zvatiri kukubvunzai mukati merinodare kuti makaroora here munofanira kuchibuditsa list munoziva kuti cheshuwa ini ndakaroora asi ndakafamba nhano dzinoti nedzinoti nedzinoti. List rangu iri muri kupanzwisisa. Saka kana musingagoni kuva munoaprova pamberi pedare kuti inini ndakaroora kusvika apa tochibvunzawo kuna natezvara voti hatina list waifanira kuvabvunzawo kuti konai vana baba ko vakasaina apa ndivanani kana muchiti inini handina kunge ndakaita sei ndakaroora. Saka kureva kuti chikamu chamakaita imimi sekutaura kuri kuita baba zvokuti imimi maida kuti munge muchinoonana naamai pane kuvherengedza kwamakazongoita kwakafanana nekokuti mukuti mimi damage hamuna kubvisa handizvo. Ndizvo hakuna roora rinochadywa usati watipedza damage. Hakuna roora rinopinda damage isati yaita sei isati yapera. Wazivisaiwo kuti ndiri mwana womunhu but wakapara mhosva ukadamaja mwana wovanhu uchatanga kubhadhira damage first wozopinda mukuroora. ndovabvunzawo pandabvunza ndepekuti tikabvisatsvagira ikona nditi vakaitambira nditi kana munhu apiwa tsvagira ikuno paizopinda masungiro haanyorwe palist here. Masungiro anonyorwa basi yapati unenge wapiwa list handiti yapati yekudzosa munhu handibvunza unenge wapiwa list here kana kuti rega tidzoke kunyaya yako semaitira makaita ini. Mubvunziro wako wakuda kutsvika dai unenge wapiwa list iwewe pawakatuma munyai wako kunobvisa zvinhu zvemasungiro list rako wakatika papi tiratidze papi. ndozvati zvinhu zvakaitika pateni 17 years zvirova kuti hapana list iwewe hauna pawakatika kuratidza this is the evidence of what you did panguva iyoyo hapana. Wakabvisa tsvakirai kuno kanoita shortcut nekuti une zvimwe zvinhu zvawada kuvavarira kuti zviitike ndobva matoita masungiro bva matoita shortcut. Iwewe samari kutaurira pachokwadi hatingati kutenderera dare nekupedzera nguva dare hauna kuroora tezvaaro varoda pfuma yavo kana vakatoti tsvakirai kuno vari kuida haina payakanyorwa ipo hauna kuroora. Saka nhasi unei chienderera mberi nenyaya yedu nhasi unei natizvara vako apa panga pachitomboda mbonano first apa inofanira kupinzwa muno mudare nokuti uri kutaurana natezvara wako vausati wasingazivi titaura chivanhu ameno paritoda mbonano first nokuti aonana nanatezvara wake zvisiri pamutemo angapamba achitomboda mbonano apa yekutanga kuti nokuti watangira kuonana nanatezvara wako muno mudare. Saka mbonano handinobviswa hauonani kana natezvara wako mahara. Pane vamwe ndinakidza bhozi ava mucharenga mwana achisvika andibvunza nai vanyoni munhu atakati mutitsvagirewo azouya here
ndikati kuinga ari pano wani zvikanzi handina tsomuzivi Mkwasha. Ndambofambisa mbonano. Mkwasha. Matenda kurefu Mkwasha. muromo chaivo neguzo. Apa pari kudiwa muromo. Kuti ukwanise kutaurana natezva. Muromo chaivo. Muromo. Ndichinhu chekutanga. Kuti utaurana natezva ravo. Vazosvikira pakutaura pfuma yavo. Mwana wenyu wekutanga ane makore mangani? Ma 16 17 Akatororewa. Ajamari. Aiwa. Kana munhu akarorowa miri. Munhu akarorowa. Yakatambirwa nani? Yakatambwa nani? Ndio mjamari kwacho. mati mimi makapuwa Pasina mai. chete pamanzi Masungiro acho. mwana wenyu wakatonzi pamanzi mwana wenyu akaroora mati anaita sei handi ndimega kuti mwana wangu haana kuroora kwangobviswa masungiro tsvagirai kuno nedemeni asi havana kwasha haana kuroora Pakabvisa tsvagirai kuno. Kavatova palist. akaroora here mukwasha wenyu Asati. mimi makaroora here akabvisa tsvagirai kuno demenji nemasungiro Pakabvisa ndabvunza mubvunzo kuti tsvagirai kuno. Handiti. Ndo pakakumbira list. ndati mukwasha wenyu akaroora here Apana nyaya. mukwasha wenyu akaroora here pari zvino haasati kwamuri akabvisa tsvagirai kuno demenji nemasungiro chete imimi makabvisa chii kwatezvera venyu Ndikabvisa tsvagirai kuno nemasungiro. pasina demenji makaroora here Demenji ndakaona pamba pasina ningirikini. orit todzoka futi makaroora here kwapa makaroora here Masungiro akarichadzwa nani? Mai vasipo vaivapo here. Mai vangu ari. aiwa Aiwe mwana. ndofunga tikabvunza zvimwe zvese ka vazvipindura pachena kuti havana kuita sei havana kuroora saka ndoroora raakudiwa nhasi Mire. Ari kudiwa mari yemuromo yekuti muromo tangi kutaura nyaya idzi zvakanakira zvazvo kuti dare nhasi ndio munyaya dare rinotonyaira nyaya dzenyu zvikatofamba popano dare dare munyaya wakakwana chaiyo chaiyo endi chiitai chikamu chana tezvara tikwanise kupfuura mberi muromo wana tezvara havakwanisi kungotaura nemukwasha pasina muromo. Pandangofarira chete pokuti mukwasha wadzomba akabvisa tsvagirai kuno akabvisa demenji akazonosungira vachitambira vari ndiwo ipapo vakatadzwa kuzvibvunzo here vari kutoti vakabva vatomunyorera list chimwe chinhu akakumbira kamukwasha vakumbira list zvavaifana kuita iwo kupi nhasi uno pane evidence yekuti mukwasha wavo akapinda mumusha ubvunzawo. Asi vakauya nemunyaya. Sorry zvenyadzomba. mboita ichikaranga Ngatitange tapedza uko. munyai wenyu nhasi munyai wenyu mimi akashaya hapana saka munyai wenyu nhasi dare Ngatitange tapedza uko. kana muchizoda mumwe munyai tinogona kuzokutsvakirai tinotanga taita izvi zvemuromo timbotanga taita zvidare rifambe Ani mugona kutaura natezvara bvisa isunungurai muromo watezvara. Ameno apa. Alright. Izvi ngatipedzera ngo tombokupai time out. Handi mune hama dzamauya nadzo. Munombonoronga pasi pemutambo apo. Mukaenda pasi pemutambo apo. Munoronga muripo tingaite sei. Pari zvino ndo chimiro chiri. Tigone kutaurana natezvara venyu. Tigone kuwanawo shoko rekuvaudza rekuvadzikamisa. Apa hatina kana chativabvunza uko. Zvatabvunza izvo zvamanzi zvativabvunza. Zvativharana. Kusvikira mabvisa muromo wekuti mutaurina natezvara. Totangira kuti istane power womanje sedare kuti at least wana tezvara. Tichabatsirana takadai nemukwasha wenyu. Saka pari zvino nehama dzamauya nadzo munomboita tombokupai time out. Munombobuda pakuda mari yemuromo kutaurana natezvara. tangire baba
ndoyari kuti kana zvichiita yoitwa muromo mpe iende kuna matezvara chitolo kutaura unogara nemari namachenji pamusoro izamo chenji tanga tambotanya kutsvaga tikaishaya kusi kuti andida kugara nemari yake munhu asi kungoti nyaya yekuti tashaya yakapararana banana $5 kana kuna ane 5 ungotipei $10 aingwapa 10 euro bati aiwa ingobatira ngapa mune murume apa mari ndeyemuridzi chenji tazodzosa mumaoko mamenyu vadzomba saka ngama yavo une red nebrown vakumbira mungonitambira mari yangu woye muchemberi itongodzidzaenda tonoti munyaya nebhadhara ndi kufamba munyaya kuno inesvika ndikamhanyisa kwandakuenda tongogara padhuze pakari panapa baba ati muromo nemukwasha titaure tese taura zvamunoda aiwa isei muhomwe mbogare ndimi baba kae kana makamunyima mudhara yachembera aya musapuwa zvenyu chava musapuwa mukwasha abvisa mari yemuromo kuti mukwanise kutaura naye ngatisipinde manje munyaya manje isu yatisina nzvimbo saka ini pavana vandinawo vadzimai vairi uyu wasara wari wemba huru vamwe varipo vepaduku saka ndaaneshanda zvese ndengotuma chitoti dai unapedza nhau dzacho ndevakufamba vanoona zvese ndevatisanzwa dzedu dzavarwa nezvitonauda saka handina chandisaita vandovari dzevhuriwa ndofunga tisinganyanya kuda kuti tipedze nyaya hombe iripo yekuti vadzomba vanatezvara venyu vaudaroora ndo pane nyaya yachapo chaipo kuti tingaitaure tikaitenderera neimwe nzira sekutaura kwamaita muchitsinira kuti wenyu mukwasha cho ade kubvisa kwakaita aende haana kuroora naizvozvo ndo zvavari kutaura kuti wedu mukwasha akabvisa zvakati nezvakati asi haana kuita sei haana kuroora saka vari kuda roora ravo zvinopaita challenge ndepekuti vana atezvara wenyu mukwasha ndizoti mamaya makagadzirira here kuti mumusvitse list riuye pamberi pedare nokuti ndo wamunyaya pagone kufamba mari dzigone kufamba ndo zvaapo chete hapasina chimwe chatingagone kupedza nguva nacho sokuti mauya mukapotera mukati medare dare rive ririyo rikumirirai mugone kuwana roora renyu saka mauya makagadzirira here kuti list renyu rive rinoenda kumukwasha mukwasha wotiudza paanokwanisa kuti aiko zvino zvindandafunga kuti nditi ndino zvinoti nezvinoti nezvinoti pamusoro edare isi weda hatinyanye kumuomesera kuzoona toya kuno kuti akuona kuti mukwasha wevarodza vana vaviri vana vake vakatopuwa madimenshin kusungisa vaviri saka taingotarisira kuti semunhu anoshayiwawo patova kuma-18 years dare ramupo kuti performances zama yekuti munge madai ndobva tangonyararawo tikati achafunga
zvobva taona kuti iwapuwo madhemeji mombe 2 ava achisungirwa achipuwa zvese isa hatina kana chinhu. Saka mwana anoberekwa kuviri, saka kuti rambe garidzoke kudare kuti iye chikonzere nei asingagoni kuti dai atipa mombe 2 dzapiwo umboti ana Tezvara imbobataiwo kana imwe chete zvaive nani kana kuno tingadai risina kungotaura. Zvotoona kuti mukwasha wedu uyu anenge ane unjiri wekungoti haachatiziviwo, ndosaka taya kuzokumbira kwamuriwo dare kuti hangashayiwo kacha angatipi. Vaviri vana vakatorodza izvozvi. Ya apa maita zvakanaka ana Tezvara. Imimi ana Tezvara imimi hongu pfuma tinoziva kuti inobva kuna A zvauna Z. Asi imimi munosunungurwa nei? Muda kuti mukwasha wenyu akuitirei? Panguva inotoziva kuti zvinhu zvakaoma iye kumakore saya zvaanga achingoshayiwa panga ambowana 2 apaifanira kuti po 1. Vane mwenzi kuti muda mombe imwe chete. To ukavha kudhemenji noti iye dhemenji rakahana chakabvisa pavanake vaviri wapuwa madhemenji kuti 2. Saka taingoda kuti kana akaenzanisawo kuti tikambowanawo chiro mombe 1 iyoyo vanawo pavanenge vachiwanikwawo iye achitsvagwa kuti chingo achionawo kuti zvinhu zvakamira sei. Funa takamurezero chaizvo. Apa muri kudzokera shure. Mira pamusoro baba. Chatobona pacho zvakanaka tingapedza nguva. Mimi chikumbira dai. Munogara pasi. Uyada list. Kuti ari pombe 2 pasina chinyorwa zvazidai. Imene mugara pasi monyora list yenyu. Moya naye muda kuti ndochi list mukachoti ngatorore daro testament zvudiwa. Kuti zvazvipere zvinomurumo chete. Mwana chabuda muno moti tipo mombe mosika mopo mombe yako yona baraka. Modzeka kuti mwana pai. Ndara kuti. Pangu list baba. Kudai mwana wedu anga ari mazomba uyu ngepataiti mombe 1. Mwana wedu akaramba wadhara. Teda zvinhu zvedu zvese one time. Tefambirana rufu chete kana chirichi kugadzirisa kuitira kuti dzimba dzevana ava vashandi dzirege kuparara. Yekuti mdzimu yedu ikadi ikaita nekuvana vaya vasachengeteka kwavari, vana vemwana wedu vazukuru vedu, iri mhaka yevabereki vana dzombe. Brasi ukama unakupera ka uyane vana nemwana wedu ukama unambobvira upera achatoya kuti mushameni mkwasho garori akupe pfuma tatumfambidzana zvakanaka. Naridhanditese ndinotibatsirane nokuti ndikuononzwisisa kuti dzomba anova mukwasha wenyu kuti haararame futi ari munzvimbo ino, ndizvo munhu ararama ari kune imwe nzvimbo. Saka tauda kutirai kuti dai tagona kuchibatsirana nemaengles 2 kuti zvive zvinofamba. Ndofunga ana Tezvara kutaura kwavari kuita kuti varoda pfuma yavo uri kuzinzwisisa. List pariri kuuya handisi kuuya chimbodhemata chimwe chinhu, riri kuuya kuzodhemata pfuma. Ende kana rakanyorwa pfuma. Saka dai tokumbirisa zvachose kuti dai zvaigona paita matare dare rekuti iwe uri kunotsvaga pfuma uchinounza musi wakati, list richizouya haro rinenge chisangana nechikamu chaunenge wakabata. Iyo ndepoindi chaichai. Nokuti wewe ukada kuenda tikati wewe uende tichimirira list, ava vachaenda unounza unonyora list, iwe haupo. Ozoda kuzivisa kuti list rakauya, saka pade zviri kuti zvakati uzotanga kutsvagara ipapo, date rozoda kusetwa kubatanidza vanhu zvichatora nguva yakati rebei. Saka tichiti list richiuya iwe uene unotsvaga pano tiita nonowirirana. Ndofunga sekutaura kwamboita mwana vamucharenga vacho kuti chikamu chemombe chimisikizo yomombe chakakosha ipati yekuroora. Saka naizvozvo kana mombe iyo ichiwanikwa uvimbisa dare kuti inini ndanga ndichifunga kuti mombe ndogona kuiwana musi wakati, yekuti ndikone kuva inhanga nyaya yekuroora kwangu. List richiuya rosvika ronoburitsa pachena kuti kuchazodiwa zvakati zvinozoteerwa kumashure. Zvakadaro zvinogona kufamba. January, it was about end of January.
zvibudisa izvozvo hatingambudi kunyeperana. Tarisa period yawagara pana parutaura zve 17-18 years 17 to 18 years. Pamusoro pazvo vana ivavo wakatoroodza ande ndatonzwa kuti 2 vacho vakatorova. Wozoti iwewe rora ranatezvara unovapa muna January kupera kwaJanuary. Ingozvi some mulingi unoti zvinolinga here. Nyameno wadzomba. Mati wenyu mwana makanyora list. Mushure mapiwa chakare kuno nedeni. Anditi. Samuno kuti munonzwisisa kuti pane idzodzo dzatari chatane zvapedza kuti muromo, gusu, machinda, rusambo. Anditi. Tinototi suku chishona chitoti rusambo ndokudini? Ndokurora. Asi waku pamwe wakumhanya kuti unobvisa yedanga atisi kuziva ndiye danga here kana kuti ndiye umai here kana kuti ndiye chimombe yauda kumhanya unobvisa. Pane zvinhu zvinofana kutanga zvidiki zvaunogona kutanga kutoti ana tezvara pandiri kuenda mwedzi unotevera ndikanounganidza 200 yangu uchizisa nedare ndanoda kubvisawo chakati. Rusambo parinoya list pakudzi mweri dzongo ane technology yaveko list yako unokwanisa kusvikira mumafoni wotoona kuti list yangu yakadai. Wakutoti icho neicho by December ndiri kuya nezvinoti ana tezvara vako vonyewenutsa kuti moyo wochishanda hako chigadza moyo wakatarisana nemombe yako yekupera kwaJanuary. Ndandifunga kuti ukadaro ndichikutaritsawo semunhu kuti uri munhu ari forgotten kana kuti kumashure uri munhu ari mukurarama muchizvino simba richiripo rekushanda. Chirega kutarisa kana zvamakaitirana nemhuri yako. Tarisa zvokuti uda kuchengetedza ramangwana rataurwa nasekuru kana kuti baba vemudzimai wako kuti pane maropafadzo anobva kumativi maviri uku neuku anochengetedza vana. Funga izvozvo. Ndouchenjerwa nako ndingoedza kutambidza. Nazi chimwe chinhu chiripo ndechekudai ana tezvara sinyora list iwe tsvaga pane batika. Tisitana tezvara tipewo list iwe sitaura kuti ndine 200 yangu. Tisona kuti palist ranyora ana tezvara 200 iri kuenda papi. At least zvinenge zvakareruka shamwari. Asi nemwedzi yauri kutaura imanje. Zinga dzateta 18 years 19 years kana 20 years. Kurora akupere dzumba. Andikuona sekuru wangu ari pana. Akuna kutozovarorera inini. Saka toda kuti uye nechikamu chidiki dzomba. Ndazvinzwa. Usiri mukomana kai une puruputa zasiyana nemadhara yake roba. Ndinogona balanza sei. Vanganda balanza ipapo ndeta. Zviri nani kuti uye kumbotaura nanatezvara rako. Timboteerera shoko rabva kuna tezvara wako akati ndisekuru kana nditezvara. Ndetezvara nditi. Mboribatisisa shoko irori iri. Mangwana mwana wako anopinda mudambudziko. Ari ndiye muzukuru wako. Unokuenda chirudziko kwe. Sunganidza ukama nemhuri yako nanatezvara. Wakasunganidza ukama mangwana una chine kunetsa. Kana kwafonera chako kuti shava kuno kundapindwa nedambudziko. Tsvagai mari muye kuno tione dambudziko riri kunoko. Mari yekudzokesania makwerete ekokoko ndikutsvagirei kuno. Unoona spinda basi kuuya ekokoko ngori. Munenga mari yetutsira mhuri yenyu. Ichaisa izvozvo. Saka chikamu chekutanga tikuda kunyorerana kuti chinoya rini. Chikamu chekutanga pauronzi namambo bata padiki vachigadzira list. Iste mazuva edu. Mazuva atinawo. Kuti togona kukupa ane kudzimba futi. Ushupa nasi.
kurambana hakuna kunaka kunodzima. Atingoti alright, end of December. October. November count out. November haitoi. November, December, kutanga kwaDecember 1 December 2 December. Daishaenda kukutanga. Kutanga kwaDecember. Mawiki ekutanga kwaDecember. Ngatimupe 15 December. Waita laki pakuti madays edu atinopa angafanira kupinda kuna November, but November hakuna roora dzinoitwa. Tsika dzekwedu hakuna roora inoitwa muna November. Saka tadambura mumwe mwedzi kutajambira kuna December. Saka changamire panapa vari kuti 15 December.